Shara, I'm thinking of catching it on Bombo. I'm going to jump by some, also going to one of our. Come on. Come on, my little one, because you're not risky. When you're my one, when I'm a joke, I'm going to protest. And I'm going to get a basket, and that's not one. Ah, you're a man. I'm going to send you a young girl. I'm going to get you. You're going to get a Ana ngunjosha. Ayosha kubadarwa chiwe. Kwe Jesus dinina zvandisata badarwa zvatukite zvosha. Umuna tukiti zvarezo. Cha 100 bond. Skandishi yani. Aba chingwa chikuta 10 bond. Dzitwe 30. Ayosha mwari. Nasa moti chiwe. Ukangana kuti munhu atukushanda ndiani. Andina aungangano aka. Na ukangano wangu. Ndurizira na ukangano vata. Ah. Ah, wauna kufa mwari. Siana nazvo izvi. Zvingatidzi zvatanzidzi ndizvo tunoita. Vanofarira ugare, vanofarira